Makasimba here mukoma. Ini ndiri murume ane 38 years. Ndakauyawo kuno kunyika yevatoro inova South Africa mugore ra2010. Ndakasiya mukadzi kumusha nevana 3. Chikonzero chakaita ndivasiye inyaya yekuti panga paine vana vanga vachiri vadiki. Akasara hake zvakanaka akarera vana. Ndiri kuno ndakasvika ndanga ndisingashandi asi ndakazosvika pakuwana basa. Mafirst days mari ndaitumira almost pay yese because ndaigara stay in kumurungu. Mukadzi akatovaka imba hombe nemari yandaitumira pa2 years dzandakatanga kushanda. Ndaipota ndichienda kuleave yangu pano neapo but not every gore. Nguva yese ndaitumidzira mari, pfungwa dzekuita chipfambi dzanga dzisati dzauya. Pamusha pangu ndakavaka imba hombe zvisingaiti, asi handina kucheresa zangu borehole. Ndakangoichisawo katsime kekuti vanhu vaone kubatsirika, uyezve hapasati pane magetsi sekune dzimwe misha dzakatipoteredza. Mbudzi nemombe ndakatenga. Nguva yakazoti yafamba ndiri kuno South Africa, ndakatanga kuwirirana neboys dzemuno maZulu. Then maZulu andaiwirirana nawo akazondiintroducewo kune vamwe vanhu vekumusha vekuZimbabwe. Zvakatondishamisa kuti vatori nevanhuwo vanoziva vekuzimu and vatoriwo nemwoyo wekuti vanokwanisa kukuintroducewo kune munhu wekunyika kwako vasina kumbobvira vambotaura zvakaipa pamusoro pavo. Ndakafara zvisinei nekuti ndaigara ndakasuruwara. Ndakazotanga kuita dhipi manje neboys rekumusha randanga ndaintroducewa kwariri. Takawirirana zvenguva refu. Chimwe chinhu chakatiswededza padhuze ndechekutaura kuti vaishandawo padhuze nepandaigara. Musiyano waizovapo pakuti ivo vaigara kumalocation. Vaishanda havo kudhuze nekwandaishandawo but vanga vane dzimba kumalocation unlike inini. Vakazoti mazuva vakazotanga kundidedzawo kudzimba dzavo mulocation vachida kuti ndivashanyire. Ndakavashanyira asi semunhu aigara akasuruwara nekugara pabasa kumba kwemurungu, ndakaona kuti location yanga iri nzvimbo inonakidza zvisingaiti nevanhu vakasiyana siyana. Kwaiva nemazimbo akawandisa. Every weekend paindonwiwa doro nekugocha. Tanga tatoneka kaskiri kekuti muno ndainge ndisiri hangu munhu anono, asi panguva iyi ndakatotanga kutoona. Mukoma, ndoda kukuudzai kuti maZulu akaumbwa zvakatosiyana nevanhu vekumusha. Vana vakanaka ivavo. Ganda ravo chete uchingovaona achifamba, vakanaka. Kutosiyana nekure kure plus dressing unotoona kutoti paita zvemunhu. Tange munhu kumuonera muTV uchimuona live. Unoona huyellow bone hwemunhu kubva pakati perera bvudzi kunosvika kuzasi kuzvigunwe. Unyatsoona kuti haisi bleaching iyi, because bleaching vanhu vanosara vakasviba muzvigunwe. But ivo vakanaka vana. Structure chete. Tisati tataura zveutsvuku hwavo. Ndakapererwa. Kubvira ndainge ndakazviudza kuti handifi ndakahurira mukadzi, but pandakatanga kuona vanhu vakatsvuka pfungwa dzisi dzakachinja. Ndikataura kuti ndomboedzawo kawani, tomboona kuti tirogumira kupi.
ndakazongochivawo mumwewo wandakapfimba. Ndakamusvitsa shoko, haana kumboramba. Problem yakazotangira apa. Akauya nematerms and conditions achindoudza kutoti papei yako unofanira kuti unge uchiuya nayo yese kwandiri. Ini ndini ndozodecide kuti ndoda kukupawo mari papei yako. Ndakamboda kuzviramba, asi ndakaiti pandei ndamutarisa ndichingoona makumbo ake chete. Ndakabva ndangovhuna, ndikangorwera mwoyo kudombo, ndikangotaura kuti mhuri zvamai manje ichambofa nenzara, uyu mwana uyu ndomboenda naye. Akazozviita kunge anonenzwira tsitsi, pataura kuti okay, ndichatora hafu yako yepei. Then papei hafu yaunenge wasara naye ndopauchandirukisawo musoro nekunditisa maneusi. Iyi ndeyangu, ndichaona zvandinenge ndichida kuita nayo. Zvinova zvinhu zvainge zvisingaite, but panguva yachona ndakatoita kuti zviite, nekuti pamari yandaisara naye ndaizodawo fudhu yekumba nekuzoda kutumira kumusha. Ndakanga ndakutongonyevera mukadzi kutaura kuti mari dzachona dziri kunetsa, murungu achabudise mari panguva dzese. Takadanana zvisingaite, rudo rwakatapira zvokuti ndanga ndisati kumushaya mwana wevaridzi. Ndakazosvika pakuita plani yekuti ndinge ndichitsvagawo yangu imba yandaigara kulokesheni, chero ingaita 1 room, kuti ndikwanise kuti pandinenge ndiri paoff ndikwanise kuspenda time nemunhu wangu. Off yetu ndinonokera kusvika, because ndaingoti ndichingochaisa chete musi wacho naiwowo ndaitonorara ndakulokesheni. Ndaitoziva kuti every month end pandoenda kulokesheni musikana anenge achitouya kusleep off. Mukadzi kumusha akatanga kukomplaina nekuti ndanga ndisatumire mari yakakwana. Ndakaita winenge mwedzi 3 ndichitadza kutumira kumusha. Ndakabva ndazoona kuti hazvisi kubuda. Ndatotanga kuita ndichiba zvinhu kubasa ndichitengesa kuti ndiwane mari yekuti ndinge ndichinotumira kumusha. Ndakaita rombe rekupedzisira nekuti every weekend ndaigara ndakararadza. Apa ndisina kana senti nekuti inenge yakabarwa negirlfriend. Ndiye aitobudisa mari yekuti tikwanise kuti tichitenga doro. Mukadzi akamboedza kushingirira ari kumusha, asi pazvinenge zvanyanya kuoma aita achimbotengesawo zvipfuyo, akambotiwo zvihuku kana zvimbudzi kuti aonewo kutenga chikafu nekuzobhadharira vana maschool fees. Girlfriend yangu yakazouya ichitaura kuti yaane nhumbu zvatainge tisina kumbowirirana, semunhu wandaiziva kuti anga achinwa mapiritsi. Ipapo zvinhu ndobva zvakaita wese, nekuti dzimwe nhumbu nevamwe vana vanoita sevanouya nemunyama. Kubasa ndakabva ndambomiswa zvikanzi tawandisa pabasa. Saka vakatanga kuona kuti inini ndini ndainge ndiri option yekutanga kuti ndinge ndichibva, semunhu anga asiri wemunyika muno, manga ari foreign. Apa ndakanga ndakusatumira kana mari mumusha zvachose. Mukadzi ndopaaitiwo kana akagara nguva yakareba aitoona zviri nani kuti anga achitengesawo mombe kana 1 inombowakavhawo kuenda kwezvimwedzi zvakati pamari yacho nezvimwe zvimaexpenses zvavanenge vaita kuita. Girlfriend wose munhu anga ane pamiri pangu, akangomuudza kuti zvaive nani kuti tinge tichigara tese, tinge tichiisa musoro pamwe chete kuti tizoona kuti taizozvifambisa sei kumberi. Zvakasvika meseji kunzeve dzemukadzi wangu kuti ndanga ndaane munhu wandanda kufambidzana naye, uye akatozvinzwa kuti anga ane nhumbu yangu. Akandikonfranta, handina kumbomuwanzira, ndakamubudira pachena kuti uongo. Naizvozvo akabva ataura kuti okay, zvakanaka. Ati kutaura kwake kwaiita ndaitoona kuti munhu atoratidza kuti ada kuita zvekuita move on, atosiyana nezvangu. Ndakazonzwa kuti akatsvagirwa basa kuBotswana nehanzvadzi dzake, akatanga kushanda ikoko. Zvine zvangu anga zvisina basa nazvo. Ndakati ndakugara hangu namugirlfriend, ndipo pandakatanga kuona matrue colors. Munhu wanga akugara akadhakwa,
akusatomboita hake kana basa pamba. Kana shungu nemwana vaanga azozvara anga asina kana basa naye. Ndaizotiona ndichinge ndabva kwandinenge ndichibvaona mumweni unotsvaga mari, ndaizoti ndotanga ndini kuti wane kutanga kuita basa pamba. Kudzesana nezuro takasuka anenge angosiyiwa akangoti kata pese pese, hembe dzinenge dzisina kuwachwa. So ndorimwe basa randaizotanga nekusvika ndichiita ndisati ndatanga kuita zvekubika, nekuzombogeza mwana kuti ashambidzike aratidzike zvakanaka. Pazvese izvozvi asingazivi kuti ndikuita basa rei, aitodhimanda mari pese paanenge andionera, zvekutoti dzimwe nguva aitorara asipa kana ndichinge ndatomupa mari yachona, oenda hake unozoenda kana naiti, ndosara ndichirera mwana wangu usiku hwese. Apa semunhu aizoda kutanga achizomukira kumadhiri akewo, ndaizongomirirawo paanongodzokerawo ipapo. Mumwe musi ndakazoti ndiri kuscrolla zvangu ndiri paFacebook, ndopandakazoona ex-wife yangu manje. Mukoma munhu achinja, anaka ex-wife yangu, zvekuti ndakatanga kumuchiva ndakadaidza kutaura naye, but anga asingapinduri mameseji angu. Ndinongoona mapictures nezvimavidhio zvekuTikTok. Mukadzi musvinu chai. Apa inini ndaondawo sei, handisisina kana miri, zvekutoti kutoenda kunotestwa chaiko ndinototya, hana yangu inotorova. Vana navo akatakura kuenda navo paakangobva pamusha. Vandinombonzwa vari kumusha vanotaura kuti muchadzoka rini, because pamusha papadoo. Midziyo mimwe akasiyawo hake, chaakakwanisa kungotakurawo dzimwe hembe dzake netumwewo tunhu tudiki, asi zvitauro zvokunzi izvo wakambopazwa ukambobiwawo zvinhu. Zvekuti pari zvino ndakatori munhu akapererwa, zvekuti ndakagara ndiri ndega pasi ndikushaya kuziva kuti ndodzokera kumusha here ndonotangira pakangosiyiwa nemukadzi ipapo, sezvo ndisiri munhu ari kushanda kunoko anongobata zvimapati time. Kana kuti ndomutera kuBotswana kwaari, manje ndinozviziva kuti ndonotangira papi kana ndichimuda, uyezve achanditambira sei. Zvinhu zvinondishungurudza. Vana vangu naivo ndinovaonawo mapictures avo vakura zvisingaiti, but pandakapedzisira kutaura navo ndiro gorewo rakaita girlfriend yangu pamuviri. So dambudziko rangu riri pakuti ndoita sei mukoma, ndibatsireiwo ndodzokerana nemukadzi sei, because mukadzi wangu ndakumuda. Ndinozviziva kuti ndakakanganisa, ndakatadza. Asi problem yatovepo zvekuti chandakungoda chete ndechekuti ndiwane mukadzi wangu bheki, titange kuvaka musha zvakare. Mugozochinjawo voice rangu kana muchinge makupostawo nyaya yangu. Ndatenda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu seWhatsApp voice note. Pane imwe zvekare voice note iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please do listen to her voice note and let us try to speak with her in the comment section. Halo maradi ni mkomana Shimba kutana na Siskoni marandi ndiri Richards Bay. I need your help, but ndiri munhu anoteerera ma-confessions ese amunoposta. I hope you hide my identity. Ndoda kubvunza mukomana kuti mungakwanisa kundibatsirawo here? Ndine dambudziko rendinaro. Dambudziko iri aminoti ndingabatsirika here? Kune vari mudare renyu kuti vakwanise kundibatsirawo. Way back when I was still young, ndakadana nomumwe mukomana aizi Denford Kambonda, tinogona kungomuti Ben zita rake.
Saka mukomana uyu takadanana zvekudanana zviya. And in that relationship, I was innocent. All of a sudden, takazunguzwa shamwari yangu yakundudza kuti Danford ari kuchata. But I'm in the relationship with him. Ndikati ari kuchata nani? Zvakatondishamisa. Akati ari kutochata Saturday chaiyo. Unofanira kunge uriko chichiri kumunyadzisa. Ndikati I don't want to do that. Zvishua Saturday iyo yakasvika. Watochata nemunhu wakachata naye. Musikana yaishanda mubhengi. Ndaishanda kuTobacco Flows. So then the next week takatoona munewspaper Joshua Danford uya atochata. I was hurt. Takarwadziwa. So all along this guy was playing with my feelings, playing with my time. Pandangorwadziwa ndikachema and I chose to move on because papa sina zvekuchaita mukomanachi. So now after so many years I moved on with my life. Before that akatombouya after 2 years in that marriage hanga arorana nemukadzi wake begging akati ndokumbira uregerero pane zvandakaitira mukadzi ndakazodiscover kuti aindishandisira mushonga. Ndikati Danford kusvika kuti I do wakambodiwa kuita decision yekufamba usati wachata nemunhu uyu. Saka wakuuya kwandiri as a married man. I can't do that. Ndakaramba. He begged wakauya nezvimagoodies, zvimapizza chichi, zvinhu zvaanga asikasomboiti. Then I walked away. Now I'm residing in South Africa ndikaya 2005. Ndikatanga life yangu. I'm a single mother. I tried to live with a Zulu man. The relationship didn't go well. Then but as I move on, I've got 2 kids. So now ndiri kungomurota Danford uya achiuya achingokumbira ruregerero. Dzimwe hope ndaitorota nditi akabata banga kuti ukasandiregerera ndozviuraya. Handichazivi kuti munhu uyu is he still alive. I tried Facebook kumutreka kuti ndione kuti ndingamuona. I can't even find him. I don't know whether he's still alive or dead. Why is he coming to me, tormenting me in my dreams? Forgive me. But ndakatokuregera, but I can't go for a married man. And handizivi zviri kuitika relationship yenu. Shamwari yacho akambonditsumira akati Danford is suffering. Ndikati he's suffering for what he chose. So inini ndapinda papapa. Now in my dream is tormenting me. Chiri kundinetsa chiri kundibhodha mukomanachi ndiri kuti mudare renyu rawandibatsira kuti munhu uyu mupenyu here kana kuti wakafa. And why is he bothering me?